Ayuaga Raitika ZimdiTV Radio Zitandron Zesilvesta Tafumane Mwana Wawine na Sauru Jirisei Sei Kumati Mana Nyika. Tirikutefenyura live tirimuguta Are Harare munyika ye uchine mukaka. Takafamba nyika dzakawanda tikaona kuti aiwa hakuna nyika yakanaka senyika ye Zimbabwe. Kana usati wabuda kunze ndipo unongochifungidzira kuti aiwa dzimwe nyika I heaven on earth. Asi wazosvika iko kunozongona kwangu kuri nani. Kana tsondibvunza nyaya yacho ndinadza kutaurira yes handitika. Ku Europe takasvika, mu Africa takafamba nyika dzakasiyana siyana. Wazongona kuti aiwa kumusha ndizvo zviri sei. Aiwa ndinokufarira zvikuru handitika nekutsigira ZimdiTV. Tirikuona kuti pa manyu likes ari kuenda achiwandawo zvekare zvikuratidza kuti imimi hama dzakatanga kuziva ZimdiTV muri kuenda muchishare handitika muchizivisa vamwe kuti aiwaka kwave nenhepfenyuro inobuda ka pa Facebook live handitika isusu tinoita live streaming hatiite Facebook live zvakasiyana uchazoona musiyano wacho nekufamba kwenguva handitika chirongwa chino chinonzi cho Zimstars chinodaidza vaimbi vakasiyana siyana vane zvipo zvakasiyana siyana vanoimba majonres akasiyana siyanawo zvekare vari vana vemuno muZimbabwe handitika ndo saka kazvinzi Zimstars. Tinotenda nerutsigiro rwamakatipa pasvondo rapfuura patakanga tichikuratidzai live streaming Harare International Carnival the 4th edition yakaitirwa muno muguta reHarare handitika kwave nemitambo yakasiyana siyana imwe yaitirwa kuHICC imwe yakanga ichiitirwawo zvakare vamwe vakuziva kuti kuRainbow Towers handitika ne street party uyo zvekare ne after party zvataka kupai pano pa ZimdiTV kana manga musati mazviona munogona kudzokerawo zvekare pa Facebook page pedi pa mo scroller down muchana pa page ma videos zvatakanga tichiita live pano pa ZimdiTV handitika asina street pa ZimdiTV radio zviri sei sei. ZimdiTV Radio, the only TV radio that plays audio and video mixing with live interviews plus performances as well. Tiso tine yes pa Zimstars. Big thank you to Facebook groups that have facilitated the carriage of our signal on their Facebook pages. ZimdiTV ndo ine yese mazvana ana usati waishare kune vamwe uneka utsinye mbijana hatidi kudaro hatidi tofarira munhu ane makuhwa nekuti social media platform yakatibvumira kuti ite makuhwa wedza ukaenda kuInstagram ukaenda kuYouTube ukaenda kuFacebook pese pane share button nasi kwakaipa. Ndine mwana wako Mahachi anonzi yeta tenda. Atira kuti atironde dzereka nhoroondo yeupenyu hwake. Chisanganisirawo zvekare nerwendo rwaari kufamba neminister of music. Aiwa karegai timudaidze tikurukure tite hurukure pamwe chete handitika naye handiti aiwa zvakanaka zvakadaro. Regai titange nekurova kambo kake kubva padamba refurake idzva. Rinonzi DC handiti ndinenge ndatipotse ipapa achanga tutudza kuti rinonzi chiri kati kumubvunza handika ndakuzvita interview ndega regai titange nekambo aka kari kambo kanobva padamba refu rake idzva kambo ndekana aka kari pasi pezwi rangu ndiane zenge nhasi unoti tiri kunge tichitepfenyura tiri vairi handiti regai tidaizve kune mapato ekunzi ari kupindira zvakanaka zvakadaro. Tendai huya tinzwe zira hinorema andifambe ndirindega zira hinorema kukara usinaye ndachika kufamba ndega ndati huya tifambe pamwe chete. Welcome to ZimdiTV Radio. Thank you so much Magadi kwa muri koko. I'm so happy to be here. And it's taura nawo mafans ako ari kukuona. Mafans angu Magadi ndofara kwa pano. Thank you so much for watching us. Share nevamwe ndiri pano nhasi. Tichitaura chikurukura nezve my new collaboration that is out now. Yes. Ne the new video as well. Nekufamba kwandaita rwendo sekutaura kwa ndamkoma slide. And it's zvakanaka zvakadaro. Saka ipapa uri kubuda nekupi uchisvika pano?
Ndaba mukatumu ndandiri busy mukatumu ndichipromota new single yo iripo ndiyatumwa manya na iye zvino ukaona kuti waiwana iyo gara waitsvaka ko iye arikuitsvaka anoiwana sei isati yatanga kwata tatanga zvokupa here zvibva wataura kwairi kuwanikwa iripo kudhara single iyo inonzi ndisiye Tatenda Mahachi featuring Oliver Mtukudzi with a video as well yapo pa YouTube channel yapo Tatenda Mahachi pa YouTube channel iripo video yacho mumboona iri video Isongo yacho iripo futi panana iTunes, Amazon, online. Iripo ma online stores. Isongo yacho yonzi ndisiye. Mukaitsvaka ipapo munoiwana izvozvo. Kubva WhatsApp ipo. Kubva WhatsApp ndipo izvozvo. Awana namusi kokuti. Gavatangira iwana ipapo. Yeah, timuona. Timuona sona kuti tida kuti. Zvinotibatsira kuti gadget unoti vaiona vangani yasvike. Noti music tiri kuitira kuti isvike kwamuri. Mahachi anobva kupi? Tatina Mahachi anobva kuKaroi. KuKaroi. Ndokanika zvaro. KuKaroi. Ndakakura munhu ndakazvara munhu. Kwavadi kundiudza kuti unobva kuKaroi yo. Ndanda ndo zvitaura pano ndadamba mukuru. Aiwa, ndaida kuti mundigire Karoi kacho. Kudhara kwaichisa kuenda. Waiti uchisvika muKaroi vanokuziva. Paneka uchisvika woka muKaroi unoona paneka broom. Kemuruwa yakakwira pabroom. Hei, waitukasvika munzvimbo yemwabva wati vakomana muri munogarika here muno. Saka katoriko here. Kaitonzi kariko Karoi. Tinongonzwa zvanya zvandinongonzi vamboneka inzi kuti zvonzi Karoi paine kamuroi kakanetsa here. But nanhasi unotoona logo reKaroi uchipinda pane pane kamuroi kari pabroom. Ndokana ichifamba here. But aiwa munzvimbo yakanaka chaizvo Karoi. Ndoma tikakurira tikati Karoi wakuda. Kupi kwacho kuKaroi? Muchikangwe. Ndakazvikangwe. Ndikazomuvhawo ndichiri kuprimary. Usati wamuvha waidzidza kupi? Right. Karoi ndakadza primary school yangu pachikango primary school. Right. Ne Karoi. Karoi ndakadza zvikoro zviviri ko. Ndakabatana ndi pachikango primary kazvipesa ndau Karoi junior school. Okay. Alright. Irimo muKaroi muKaroi ndoma ndikaitira primary level yangu ndikakurira imomo. Right. Ndikazoti nguva nekufamba kwenguva ndikazobudawo ndobva ndazobuda muKaroi ndobva ndakazobuda muKaroi nda kuma grade 5. Alright. Takubuda chakuya ndobatika zviyo kuguta reHarare. Alright. Hey, aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Wauya muguta reHarare ndobva wapfuurira zvako uri muno. Nehama neshamwari uchiite zvako uri muno muHarare. Dzina hangu ndiri muno muHarare. Ndiwoya. Ini pandakatanga kuuya mira zvekuti. Pandakatanga kuuya ndaiona mabuilding akundidonhera. Matoo buildings kweyo. Chaindishamisa maindi ipinda muHarare. Ndaimboona ndichiti inini. Ndaiona ndikapinda mutown. Ndichiona mukoma wangu wedrive. Ndaiona vanhu pandaiona vachidrivha ndaiti mwana muno drive ikaona kuti zvamusa sei. Munofambika munomu. Zvaindishupa kuti munomu hamudrive ndikati ndofunga unofamba na degree rekudrive. Kuti uzofamba muno muHarare. Ndichiona marobots ndikati hei robot kuzonomira uzodai. Zvokuti ndaiti it's a miracle that ndakudrive izvo zvaizi zvakudidika. Unozoona kuti zvinokufamba kwenguva muHarare ndakakuzarura zvino. Chine pekutangira. Pandicha muHarare ndakazoenda muHarare. Ndakatanga kugara dukwadzana ndokanegara. Because amai vangu vaiva mudzidzisi. Alright. Ndoba kaita kuti ndifambe steering ndichiona boys kwavaidzidza ndaenda. Ndataura nematicha. Okay. Ndisiva nematicha kudzi pachikoro. Zvaishamisira. Saka iwo vakatotanga nema extra lessons. Kuza amai vamba varichi. Unongo uri patight. Unongo uri patight. Kana kutamba steering kune kuchikoro. Unongo uri pachipanda boys ya. Unongo uchidza ufano zvonyatsa mwana waticha unofanira kuti gosha. Zvodidi uchizvona uchionekera kunzi mwana waticha. But ndinotenda kuti ini ndaizvigona boys ndaiva prefect pese pachikoro pandaenda. Ndaiva Prefect. Ndairoshika level kuita head boy. Ndaimukomana ngagara ake achingoaiteererawo andaedza kuti. Unoza nhoroondo edzedzeka ndodzana Joseph kaedza kuti unokochingo elevate pese paunonga ngo. Be very careful uchatanga chechi. I'm not prophesying. Because Noronde, you need a prefect, what a head boy. Yes. Pose futi kana kuti president. Ndautaura kuti wechi. Wezifa. Afuna gara ndodogora chaizvo. Wachitika. Aiwa zvakanaka. Zvinokutenda mwari wakachivhurira hati zvokanosvika. Unozva kwati nobva. Kana ndive ndiri nhasi ndiri muimbi ndasika mbofana zvifungira. Ndaifunga kuti ndichada kutamba bhora. Kozi bhora kwandiri kuti ndaitamba bhora. Oho. Maybe. Saka ko wabva wataura zvokuti anonzi kuda. Kuda Mahachi kazi brother yangu.
I was a teacher. Matangira zvikaita manje ndingati ndiri kukaroi ndiri kukaroi kuwichizu kuiko aiwa kusina nazi ndokupedza okay aiwa babu kuma wishes kuma wishes kuma wishes edu alright ndiri kukaroi kunda akatanga kuti ndaikura ndiri mchini munhanda kuchechi sekuru wangu my grandfather he is now late bai vamufundisi church inonzi Karoi Baptist Church. Ndoko ndakagara ndichienda ndokandaenda ku Karoi Baptist Church kwangu ndokatenda namai vangu tea mhuri aienda mumuri wetu tava 35. Brother yangu inini firstborn anonzi Gibson Mahachi. Anotamba kwano anoku manage ma player bora zvino. Ano manage vese vana kuda ano manage ma player akawanda bora ayambutsa akawanda ku ndokuti yangu aitamba bora. Right. Saka nokukura kuti aimona chira bora chana nayo training ndichiona zvakaita kuti ndichishungu kuda kubora. Ndinge zvakanochikura ndokuti ndochedzira mukoma. Ndiri mukoma ya. So ndaenda itedzirondi ona mukoma ngwachidisa ndaitombotamba bhora ndichienda kuchikoro tamba bhora then it happened one day ndika dano kunzi ndiye ku ndiye kuzojoina choir ndainyara kuchechi ku chechi mu kumira pamberi pavanhu kwango ndafunga ndindeka ndainyara wachonyarawo wachondishingiza ndafunga ndindeka kumira pamberi pavanhu kwango it was difficult because I was nervous saka kupa dzene ninga vanatsokunzwa pamai I was nervous saka ndingangoti Vaka dano kwaya ndakamhenyara chando vandaenda unozvaona kuchiwanda kusiri kwangu kwaya mune makawanda ndakawanda kusiri kwangu tichimba uchingoimba uchitongo kuimba uchiona zvatoita makutunzi matoimba zvainoka then ndakatanga ku develop kuti izvinhu zvinonakidza zvekuimba ndazvinoda join church kwaya enda kutoimba bebe kusvikira panguva ndakatanga kuti pesi pananga ndiri mukoma slide ndanda munhu anga ngogara achingoimba ma cover songs ndichimba ma songs ndakaimba ndichigeza pa ndichingoimba ndakaimba maimbere ndavakawanda kana ndichigeza ndichingoimba ndidaro saka ndiri kuchikoro kunda vane shamwari dzangu dzane tamanadzo janana Mwainzi Philip kucheza, mwainzi Cloud Mumbi. Cloud Mumbi, yes, natuwa DJ, amshamalare. Right. Na Cloud Mumbi, mwainzi Spencer, mwainzi Nyasha Undoma. Ndewa ni shamati za kawanda. Right. Shamati za kutaka zita come together. Ndo pada tanga kutipada tati, ndakava ndava draw, kutipa wei tanga kuimba. Tata kutipesi pati etiri, waifaro kuimba. Tutanga tati kutipesi pati etiri, tata kuimba. Kushukera tazo forma grupe duka team. Grupe redu mani. Grupe redanga sina zita. Okay. Tango tichimba takuenda kuchechi tichikumbira tonyora ma items tichikumbira kuzoimbawo topwa mukana toimba tikaona vanhu vakuzvifarira kurudzi dzedu ikatanga kukura ipapo uye mukaroyo mutaona ikaroyo mbire deka bva yafamba machechi mesi tatakuenda tichikokwa kuya zvemba kuma weddings tichikokwa kuya zvemba ndisuyo tikakokwa kumunzi kwaitika musangano wakati mhanya yemuimba wakomana toenda noimba ikoko chachine vangani chikota chachine vanhu tata about 7 Yeah. Taka zvosika nguva tikakura nevamwe vemuchechi vaji vachiona vaku inspire kuti ndasarira vamwe vakomana vari kudai. Tapedza takusvika kuma 15. Vanhu vari kuma 15. Mama mambazo kaenda. Yanga break mambazo yabuda mukaroi. Yabuda mukaroi. And then tiri papapo tichitanga kuimba kuti ndakatanga kungendo ndakatanga kuona ndine chimwe chipo chokunyora ndakatanga kunyora ma songs ndanyora ma songs group ready roro nevamwe vandabatsira navo kunyora imomo ndakatozoona song imwe ndanyora ndikona yakutonakidza mwena zvaikaroisa zvaikutoimba songs zvakunakidza ndopa ndakatanga kuona kuti inga ndinenge ndine chipo chandakavhura kunzi ndinyora ma songs kubva ipapo ndaidzokera mashure ngoma slide ndakatanga kunyora ma songs iyayo ndichienda mberi kusvikira panguva yarikabuda mukaroi takaparadzana nezvikonzero zvakasiyana neshamwari dzangu ndizvomagenda ukaripa vamwe kwekwe vamwe kupi but inini music akayama ndini kuti ndichizvadyarwa manje nada kuti unoti no izvino zvandikadandira kuita izvo amen nokudaro ka ndaka continue kuimba shungu dzaranadzo kubva nevakomana atada kurekodha ipapo manje pari nyasina kudzira kuti takambouya kuno kuHarare right tapira bus ndimo tikanzi kuno rekodha asati tambopinda mustudio hapana izvo studio ne group tachengeta mari dzedu ndimo yana balance ukaro Tawe, tiri mabambi bambi.
Tawe du chakwina pass tawe kugwara charadzwa studio. Right. Studio you remember tanga we said kune NASA bedroom zero. Richiro paziva? Right. Tashika zvikanza zvikanza studio. Tashika zvikanza pane machine machine aya muno mabhadhara zvokuridzira. Vana musina mo price anotora mabhadhara mari dzavo. Ndobata buka hour ino zvapinda hour. Ende kana manguru wa studio zvaita iyo ka. Manguru barura kura masimu zvenyesa mwagadzira kuti mukwane pa hwana. Oh live, yaita ita kune live recording. Kuti nge live recording. Kuti ime mabuka. Ah vasati vamhuridza nini makomana. Votanga kutaudza. Vakuridza zvino kutoita bitira mukutorekoda. Yaishi. Kaseti riri kurana. Takapedza. Oh mazve makaseti. Mazve makaseti. Ya. Chikuru kuda kaseti riri kurana. Tapedza ngoma zvila ipapa. Hati yenda ima chitapedza. Wakuta playback. Chati ili so excited. Wakumana. Busa tasa tambu. Chaimba kapela. Tasa tambu imba pane ma instrument shiri. Patika zo shiri tika wakumana nono kona. Jidu za shaku yenda ma. Right. Tapedza pepe. Tashika takakwira mkuma shila ini. Nigiri tashika wakarwe kudijitiri ya manji. Karo yese yese. Watu wakumana wenda kona. Wenda kona record. Wenda record. Sala waka mnira nyo release. Wana wanda nyo release. Apo mune kaseti 1 tine kaseti 1 ya tine kaseti tenda kumba kumba kare yezeda kuizi ida kuizi tenda tenda ku player tatenga kuti ti play tamunzwa ma voice ari pasi pasi asimbunzwa kana zvino ma instruments ari pamusoro ma voice ari pasi takarwadzira yei yibuti kadai voice ari pamusoro takarwadzira bari chachi chidzidzo ino kuti ndo genie music inorwadza kana usaita kugozi zvokuti saka shungu dzekurwadza takagara tinadzo kusvikira pano kazvoya ndinda kuHarare and then ndakatanga kuzosevha mari kuti ndikwanise kurekodha ndiri neshungu chaizvo ndikatanga kubatsirwawo inokumangu yanzadzangu and then ndikatanga kuda damba refrangu rekutanga right lines inonzi shi damba refrangu miedzo miedzo apo waita ro miedzo yoku studio miedzo yanga yawana miedzo ndinoda kuipa oh nayo yanzi miedzo ndakamba ndaita ne video eh it did very well video ndinofara kuti damba ndikanga nemusi ndikatanga kunzwa chibuda pa radio ndakafara so eh yanga radio shi ndakafara izvi ndakatanga kubuda ndakatanga kunzwa chibuda pa radio yanzi radio yanzi ya SFM SFM ndopandikatanga kunzwa chiridzo eh ndakafara zvingaiti and munoza uchita vanda pinda mu radio unotanga uchareka uchirekoda eh ne voice la DJ uchiona kuti ya saka ndomatangira zvikaita ndofara kuti ya the album did very well miedzo yacho gora rakaburitsa album 2007 anje ikateriro hoine song yekuti miedzo ne video video chakaita number 10 pama top 100 yacho yema videos ayo number 10 yakaita number 10 ende gora rekutanga iro ndakafara dangerous ona prefect huyo uda kungoenda kuti urambo chingoenda kuti kuti andikuite musiko uchaita se uchingodaro sanotenda nemwari vaivi amen amen rekatiende zvine zvibatodzoka tichipfurira mberi nehuru kuredu vati zvine zvitoda kuti titange kurova kamba akatanyanya kutauridza vanhu vanozoti aiwa mama ndima kutorira tinoti tiridze kambo cut 1 kubva padamba refu rako idrairo wati kambo kekutanga cut 1 kanonzi chiya kare pa number 1 aka kare pa number 1 kare kana pa number 1 aka kanonzi iko ndinoda Jesu kanonzi ndinoda Jesu featuring Sipiso Ncwane of South Africa the late Sipiso Ncwane iyo ndinoda Jesu ko iyo zvakambofamba sei kuti iwewe uno utange kuimba naye I know it can sometimes it's easy sometimes it's not easy tell us in brief like what you said it's never easy but I've seen it's the grace of God amen for me kuti ndizoimba na Sipiso Ncwane inyaya yenyasha dzamwari dzandaiona dzandakaona pamusoro peupenyu hwangu ya saka ndingangoti kuti ndizvema na Sipiso Ncwane zvakaitika ndakakokwa I think I became the first gospel artist to be invited for the Crown Gospel Awards okay that happened in South Africa ndokandikaenda ikoko vai kudedza kuti waita sei ndakadedza ikoko mumwe akati raw music yangu akafana naye akati toda kuti mboyo kuno and I was actually nominated for that year okay yes for my song and ndakaenda kuma awards yayo ma awards mahombe ese anoita ne SABC all right ndikasangana Sipiso Ncwane you were so happy kusangana neni from there our friendship do you know takasangana sanhasi mangwana tata mu studio mwe makutorekuta takurekuta ndopande unori nyasha dzamwari aida kuti rekuda akadondita haungazogere tisina kuimba and inyasha dzamwari ndopamato pinda mu studio ndopamaburita tatanga kugadzira song ndinoda Jesu atikatona
Ndikatanga mudzidza Shona. Mukaona apa vasi hunye aimba neShona sifiso. Oh. Ndakamudzidza Shona. Ah, he was a genius. And I and those old and abo Shona zvinopfuura 30 minutes. Anga kutoimba kunge anga kutoimba kunge ndo mutauro wavo. Ah, ndopa ndikadaro nerudzi rudu kuti inga zvakanaka. Saka song hino dzinoda Jesu. Handizi. Aiwa rikatimboka tsenura Kambo ndikakaka kubva kuna Tatenda Kambo kaakatsikisa nehama yakatisiya yakaenda kunogara iri kuna Mwari. Tichasangana nayo nerimwe remazuva kana Mwari achinga atiitira nyasha iwe wenene. Ngatimbonzwa ikambo aka kubva kuna Tatenda Mahachi Kambo ndikaka. Tino kambo kanona kiza shukuru wae watatapiriru wae Ongo onzi samisikanzi kwa kai Majive kama nyo wae Ina asimu kumano yu bendi Lalo du muhe mjue ine bendi Oh, so indono ori njite kolabu yu kutamba jese jisika inzi Nunda wala jume nechipa jugu shake a shake Wala jume nechipa jugu shake a shake Ndaka tu mpua mkazi bato wazo mtura
Nenye kutamba. Kutamba. Because ndaka auya ndaka zvirega kutamba manje. Ei. Ndinozanza ha taifungidza kuti iwo kana wakuda kumakunda unorara mukadza unombotanga kumutambira ofara obva ino. Vakazvolota apo vakaitike zvozvo. Zvikanzi better story. Better story. Ndakaitwa kandirenda kandira. Ah yeah, thank you so much. Saka kakatambirwa sei kamboi kaka. Kambaka kakatambirwa ndinotenda muri yeZimbabwe nevezo vari kunze kakatambirwa zvakanyanya. Not in Zimbabwe only, in South Africa. This song did very well and is still doing very well. Being played in many channels around the world, not only in Zimbabwe, only in South Africa as well. Right. Yeah, and I always get feedback of many people who love this song as well. So ndinotenda, I thank everyone for supporting this song. I was akanaka. Iye zvine zvatatenda ada kuzva kuti imimi muri kuona muri kupi network inenge iri kuti netsei zvai asi yedzai kuona kuti matumira ari ma messages yenyu tinoaona zvakanaka Z mundluri tinotenda zvikuru zvikanzi Jesu vagare mumoyo mangu good song tinotenda zvikuru kwazvo vanoro kufarira music yako apa tinotenda tutenda mukoma Z anditika kuya mamoyo b mfamba zvikanzi chova Nayo nayo. Aona matambira angu inini kuita hapo. Nemi chova imi. Achitika hey chova imi muri kukuratidza kuti muri kuita se muri kunakirwa zvikanzi na Frida and Love. Oh my god. Achiadze kuti ari kutaura kuti ndanichigona kutamba here kana kuti. Kana HIV here kana. Ini ndini ndiri kuonekwa iyo. Mushure here. Collab yekutamba weone. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Ma messages ngaramba achita se ngaramba achiuya handitika tatenda dawo zvekuti muri kupiwo zvekare zvakanaka. I am in South Africa watching us live. Oh, quality South Africa. Trukuya ko manje ko ngoma zet. Sure. Chakudzai pade sure. Trukuya mai manje. Anditika, vautu zvakati ku South Africa uri kupi? Anditika, tudzo turi kupi? Uri ku Port Elizabeth rekana kuti uri mu Johannesburg kana uri ku Pretoria. Tudzo tira kuti atatenda ada kuziva because ana kugadzira ma poster kana ku an invite kwa bazaut. Ndoda kuenda kuna zet. Anditika, ma messages ngaramba achiuya anditika. Right. Madambara sei zvinhu zvamangana. So far ndani 4 albums. Four albums like a kwa. Right. Yes. Rekutanga? Rekutanga rinonzi miedzo. Rechipiri? Rechipiri rinonzi agare. Rechitatu? Rechitatu rinonzi kure. Iye zvinezvi. Agare. Ndo irata rechitatu pakuridza rinonzi agare. Rinonzi yes. Agare ndichika. Yes. Agare rakauya seku munhu anobva pasi ego title ye album kana kuti ye song. You were kaipa sei. Sorry, on this one, the fourth album, the title track is Declarations. That's Declarations. The last album. Declarations. Yes. Ah, what are you declaring? On this album, mukati sema song ari pepo papa akawanda achoka tiri kuclaim ane kucelebrate Jehovah mukati mupenyu wedu nemukati mupenyu wenyu saka tiri kudeclare like this song inondinoda Jesus ripo album iyi tiri kudeclare our love for Jesus Christ kuti aiwa ini ndakasarudza I love Jesus ndinoda Jesus kuti kana usingafambe na Jesus aiwa wakasara sei imi muri kuda Jesus tinoda Jesu uyu nekuti mwari uyu akatinakira ndiye kuti ndive ndiri pano ndiye Jesu iye ndasipoka amaizondoona zvekare kuti unoona kwambokuta nhasi mukoma slide iri panapa inyaya yemuchinda unonzi Jesu iye saka hei regai timutende regai timuimbire mbiri timupe kwaari vamwe vakazoti dai asiri Jesu akandiponesa dai asiri Jesu akandiponesa hapana izvondiona hapana izvondiona amen ku cut two inotaura nezvei Katu song inonzi naye Jesu. Imaiteji declare kuti tichafamba naye Jesu. Hazvi zviome zvinakika. Pane nyaya yekuti pane nguva zvarema unombofunga kuti Jehovha vapo kuti handichada kugona mata. Uchaenda kuchechi nekuti hazvikufamba. Kana kuti chakati kana kuti ndarwadziwa ndafirwa ndadii. Saka patoti naye Jesu kuti chero zvinake. Zviipe zvinake naye Jesu ndichafamba naye Jesu famba naye nguva dzose amen rikatsataurwa rikatidzo kuti zeta ari kuti kudiko zvikanzi tatenda nozvi nomuketaka nemukoma zeti Pretoria bari kukovara ndichikuziva and it's a long time my brother thank you so much Pretoria Pretoria. Paduze ka. Chiyo hapa mai manje hapa. Chiyo mu Joburg mai manje. Ezvitika notora ka karoi kane broom kai kai. Izvo mai manje. Tapedza program. To manje tita kusvika mai manje. Tita tona Z. Thank you so much Z. I kindly ask you to share this page ZimdiTV to any of your friends vari pa timeline. Ukaita kana 5. Tatenda ngafaro kuti vanhu vabva vaziva kuti I'm face wako akaita se akapengawo zveshuwa. Saka izvi zviri katirove futi kamba aka cut 2 aka. Mama tiri muchirongwa chinoche Zimstars patiri kuridza nziyo dzirikubva padambarefu rako idra kambo vateereri ende kakaka ofamba naye
Yes, yes, yes. Anzi famba naye Jesu. Aiwa, aiwa. Apa wakanyora. Thank you so much. Watura chipo changu cha hicho kunyora. Ndi mwari. But anzanda nyora manzi. Anzanda nyore. Because anzanda wana nguwe kurara. Kutindirote. Kananda rota ndozo nyora. But it's not always hapa munorota. Sometimes I find a tune just comes in my head. I think of an issue of whatever topic that I'm thinking about that I want to address. I start to create the place first because I need the song. Okay. Then the ones we record and start to sing. Okay. Then I go over it and take out the tear and I got the song. Because when I have to a song, I turn, you know, person to a song. Oh. Yes. Apana zvikamu kamuyaka nongo kuti kwangu zvakachingo iyi. Chandirango ita ndiyo ndinona mata chiri first. Zvimwe zvezvino zvakuti kanda akutenda kuti ndimumwari vakundiratidza nekunditisa. Handiti. Yes. Wataura zvekuti wakaita ningirikini collab na Sis. Vamwe vakaita collab na undana. Vamwe vakaita no collab ndakatanga first collaboration was Prudence Katumbi. First of all, do not tend as you could, do not tend a mari. At an outing and a vote of things, you do not think about. That's what a collaboration should be like. Okay. A collaboration should be two artists coming together, or four, whatever, five coming together. Each artist bringing something different also to the song. Right. As she already mentioned, to make it, when it means a collaboration, it means both parties are bringing their work together. It's an effort. Exactly. Okay. And you come up with a song. So this is why I'm so hip about the collaboration, because it was written by Tatina Mahachi and Dr. Oliver Mtukudzi. And we just take a phone call and as artists take come up with this project and come up also take a shot a video. Right. I know because there are any that's the any video. Right. A video okay. Of the song. Okay. Yeah, you are true. No, that's okay. Right. But, do you know what I'm saying?
usually kana cha ma videos ai ndoda kushanda ne vanhu vanyanzvi ndoda kwanzo kuti because now kwatakuenda the world wide is going now we need to up our game our production to put Zimbabwe on the map as well. Our music videos should be made to the world standards, that high quality. I would say it should be able to be played at any station around the world, right? Which is what I try. I'm so happy about the most video producers that are coming up in Zimbabwe that are very well, that are doing very well. And like in this song this year, I worked, it's my first video to work with a local guy anyway. I haven't been working with a local guy, really, honestly. Yeah, and segregating as I wasn't segregating, but that time honestly younger mate guti to teach your standards there, I need to work with someone who's experienced who can deliver the job. Agent. So now I worked with Blacks on this video, Blacks and Vusa. He did a good job, and because I had seen some of the work that they've done, he's done some works and in South Africa. I've worked with a Nigerian guy on my video. My name is Musa Cheme. It's an Oga who did the song. And you know what? And in that video, Tendai Mahachi took me places because it became the first Zimbabwean gospel video to be played on the biggest religious channel in the world, TBN. Yes. That's why they confirmed to me as well, and to receive a yes. It became, and it's a video also that have been played in most channels also. Not only in Zimbabwe, around in South Africa they played around different channels. What is Radio Jonas? Vatisie, tiritega,
Taura wega, back announce the video. You know, you such shame the video. Don't cry. Whatever situation that you are going through in your life, mm-hmm. you always remember there's God in heaven, mm-hmm. and God is watching, mm-hmm. and He will never forsake you. Mm. For the sake of those who joined us after we had gone into the program, where do your fan base get your music from? Okay. My music, you get it on. It's now we have gone. We have gone digital as well. Right. It's online. Uh-huh. On iTunes, yes, Amazon. You can name it. We have tried to distribute in all those online shops. It's okay. There. Even the new track also this year featuring Oliver Tokozi is there. Mm-hmm. It's on YouTube as well. Uh-huh. On my YouTube channel, that's Tendai Mahachi. And yeah, if you have information you want to ask as well, you can as well come also join our page as well, like our page, Facebook page, Tatenda Mahachi as well. Uh-huh. And yes, and you can also follow me on Instagram, mm-hmm. Tatenda Mahachi. Okay. Yeah, those are my social media. YouTube, my favorite channel is Tatenda Mahachi. That's where you can all watch all those videos. Okay. Yeah, mangwa maona panapa. A good one. Yes. Mashoko ago ekupedzisira kune vanhu vanokutevera nevasati vakuziva varutanga kukuziva zvezvari kuona interview ine. Okay. Mashoko angu ndeyekuti just keep on supporting. Tatasvika pada kuenda, we're still going. More music is coming, you're gonna be getting in more stuff coming from me. And another collaboration is coming, another big collaboration. This time I'm not gonna name it as well. I mean, but Pamamonia Indiripo. I'm promising another big collaboration. Okay, yes. Yeah, because so far I've done four collaborations, mm-hmm. but there's another big one with another secular artist, a big artist in South Africa as well. Okay. We're actually working on the song as well. I'm not gonna nearly say the name now. All right. Gonna be surprised. For political reasons. But yeah, another collaboration is coming. So keep supporting Tatenda Mahachi, mm-hmm. keep supporting more music. If you haven't heard got this new song we are going to watch here, mm-hmm. this year, mm-hmm. hey, make sure you visit those online shops, okay. and get the song, this song, and enjoy it. And God bless you. Zvinezvi tichisati tapedza ngirikine chirongwa chiri chini zvimwe zvinhu kudzimwe nyika dzawakaenda ndedzipiwo. Okay. Mostly I have done my performances in I've been in South Africa. I call South Africa my second home. Because they love me so much as okay. well. Yeah, okay. They have accepted me so much. All right. And are you now speaking their own language? I'm still trying. I'm still learning. Okay. I'm still learning. Okay, but right. I would love to as well. Okay. So it's mm-hmm. like my second home as all well. Right. Okay. But I'm looking forward to do my tour end of this year. I'll be traveling. That's when I'm going to be traveling to other countries I've never been. Okay. Including people I know. Their fans who have been calling me to come there in Dubai, some in Australia, mm-hmm. and Canada. Okay. All right. We are arranging a tour that's going to happen possibly in December. Okay. Where I'll be going visiting those countries, performing live in those countries as okay. well, okay. and meet my friends out there. Zvakanaka zvakadaro. Usati waenda usina kupfuura nepano pa ZimdiTV radio. Aiwa. Pa ZimdiTV.
I want to do it. To everyone watching, thank you so much. Nukuti panguwa enyu and watching this program, learning new stuff coming from me on this TV station. And I just want to urge you to keep on supporting, like what I said. Now you can follow me on all those for social media platforms, Tendai Mahachi. Mm-hmm. And the number to get in touch with me is 0772-648-199. That's for any bookings or what. You talk to my management there. And yeah, and that's what I can say. God bless you. Keep supporting. And zvikanzizvo nanyemlo rising, nyembalo max. Ndakumbomhanya kuno like atatenda. Kwato nechi. Thank you so much. In DC, enjoy. The ZimdiTv crew behind the scenes, Ivan Stavaguta, my Julius Patson, Robert Tafumane, in any way, you're Sylvester Tafumane, Mkoma Sly, and not Chisarai.